sikotisa kupwanya mukomana wekumabhuku tafara panguva ino uya chifumuro zvakanyanya kunyatsoratidza kuti aiwa these guys vanoonekwa zvavo vachifamba aiwa yes vari kuita mamassive developments aiwa constituencies avo. Vanhu vanoona even kumitambo yakaita senhabvu, even mumaservices akaita sema-youth care services, but panguva ino zvinokwanzi behind the scenes these guys with the ruling party ZANU-PF aiwa panguva ino vari kuita zvinhu zviri heart breaking kunze uko. Sanambira mashoko anobuda nyuko panapa chiexposwa neThe Mirror Masvingo. Not to subscribe or like on the bell icon. Mirror Masvingo inobuda chiposta wakomana wana sikotisa kupwanya budanyo rachiti ZANU-PF is just lawless party. Sikotisa kupwanya who won Mabvuku by elections under controversial circumstances in which an opposition activist was abducted and killed by suspected ZANU-PF thugs post his new car that is illegally on the road without number plates. Presidential spokesperson Joe Charamba recently emphasized that it was a serious crime to drive cars that have no number plates. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino pachionekwa kunzi aiwa panapa pane masuspicions anoonekwa kunzi kunyange sikotisa kupwanya akahwina maby elections aiwa emuconstituency make panguva ine kunoonekwa kunzi there was an opposition activist akaabductiwa ndobva atosvika pakutourayiwa nemasuspected ZANU-PF thugs muarea mavo number 1. And then number 2 kuri kuonekwa kunzi mutauri wemutungamiriri wenyika Joe Charamba akauya akati aiwa vakomana vese vanomuona vanenge vachifamba nemotokari dzisina manumber plates zvavari kuita aiwa zviri against the law vanofanira kutouya vachitorangwa nemutemo. But panguva ine kunoonekwa kunzi sikotisa kupwanya anoonekwa moto yake seya muri kuona in the video ichifamba ichitenderera isina kana manumber plates. What does that mean? Zvinyazokubuda pachena kuti these guys aiwa they are just lawless. Ipati inoonekwa kunzi vanouya vachizviiti we are above the law. Pine mucomment section medu mbotudza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pine comment section medu kudza mafunguro enyu, so subscribe or like, chinoita on the bell icon.